Hanzi zuva rodo kuvira, vadzidzi vake vakauya kwaari vakati pano inzvimbo murenje, zuva rodo kuvira, vaendisei kuti vaende kuruwa nemisha yakapoteredza vandozvitengera zvokudya. Sematauriro edu tikati ipapo panobuda godo guru chairo, godo guru rinobva kuvadzidzi. Vari kutarira kuti vachadya. Andi kana ukadanirwa nemumwe munhu kunzi uyai muzodya, pozombori kana panyuka vamwe vanhu, andi iwe unotanga kufunga kuti zvino zvokudya izvozvo zvichandikwanira here? Ndo mafungiro akabatwawo navadzidzi panguva iyo, kuti zvino zvatapuhwa zvinhu izvi zvichatikwanira here? Tikadya tichaguta here? Kwadi kuti tidye isu tigoita sezvatambenge taita zviya, tigobuda tigonoudzawo vamwe. Vanhu ava vateverera isusu, vachida kunzwa zvizhinji kwatiri. Nyange zvedu tavaisa kuna Jesu, pane vamwe vanenge vachida kuita sekunzwa kubva kwatiri. Saka iye wakatidzidzisa toita futi zvataita zviya, todzokera tonoita zvataita zviyazvo. Ndo anga ari mafungiro avo. Zvikanzi endesai vanhu vaende kupi kwendoda kuvadzidzisa. Ivo vaiziva kuti kana vanhu vakaendeswa ivo vachasara vachiita sei? Vachidya. Hapasi kutaurwa kunzi panga pane zvingwa zvingavaringane, hapasi kutaurwa kunzi panga pane nyama yakanga yatengwa yavanga vachida kuzoita gochalo, hapasi kutombotaurwa kunzi panga pane zvinwiwa. Ko vaigoenda sei vanhu ivo vadzidzi vasingaende? Zvokudya zvavo zvakanga zvichabva kupi? Maona manje, ndo patinonzwa paya kunzi wakavhunza kuti mune zvokudya zvingani pano. Vakataura kuti pane mukomana aripo ane zvingwa 5 nehove 2. Zvingaringana here vapostora vane 12 zvokudya? Kwete, hazvingambokwana. Nzvimbo yavakanga vari yakanga vari murenje, vanga vanzi handei munodya. Zvakaoma kuti muwane chingwa kana zvokudya murenje. Kana dzimwe nguva ungatoshaya kana fruit tree chaiyo, muti womuchero. Naizvozvo kurenje kwainzi naKristu vanonodyawo kwangori nzvimbo yekuti dzimwe nguva yakanyarara yekuti vanokwanisa kudzidza. Zvanga zvisinei nezvokudya zvesadza kana zvechingwa namazai kana nebaked beans, kwete, kwanga pasina izvozvo. Kwanga kuri kudya kwomweya. Maona manje, godo rakamuka, endesai vanhu kuti zvekudya zvitiringane, asi tiri kunzwa kunzi pane chingwa 5 chete nehove 2. Pavadzidzi 12 zvingakwana here? Nyange vakati endesai vanhu, zvakanga zvingakwana. Ivo vaizodyei? Vaitofanirwa kuenda pamwe chete navanhu. Mazvibatisisa kaipa ndazvidzokorodza kare. Saka haizi nyaya yekudya. Kudya kwomweya kuripo. Vakaita godo rekuti ivo vanhu varipo ava zvichida vangapuhwa mweya mutsvene waKristu vakatanga kuparidzawo. Zvino vachazokunzi vaKristu sei? Ivo vakanga vane chiremerera, chinzvimbo chepamusoro. Kristu ari pamusoro, ivo vane 12 vari pasi. Kuzasi kune rudhende. Rudhende rwaitotarisira kwavari. Vaitoti kana munhu achida kuona Jesu vanotopfuura nepavari. Kana vasingade vaitoenda zvavo. Kana vachida vaimutendera kuti aende kunoona Jesu. Mazvona manje. Zvikanzi nyangwe nepaida kurohwa navaprista mutemberi, zvikanzi vakamuunganira vakamuita sei? Vakamudzivirira. Naizvozvo zvanga zvisiri nyore kuti ungasvike zvako kuna Kristu. Dzimwe nguva vaitofa kunge watotendera.
kana kuti Kristu atokuona akati handei kune munhu, zvakanga zvakaoma. Ndo pane nyaya ipapo makapabata pandabva kutaura kuti chingwa nehove. Chingwa pachidzidzo chapera takati chingwa chinomirira vanhu, hove dzinomirirawo vanhu futi. Maona manje vanhu vakaita sei? Vanhu vachangobuda mugungwa vane ruzivo rwavo. Mazviona manje dzinodyiwawo futi. Tinodya hove mazuva ese tichinzwa vanhu vakasiyana siyana vachitaura. Tinodya chingwa chinobva mubhaibheri, tinodyawo nehove nekuti tinova mabhuku mamwe akawanda akanyorwa navanhu namamagazini, tichinzwawo vaparidzi maaudio nekuonawo pamufananidzo vanenge vachitaura. Tinoonawo kana nemafirimu anoita nezveumambo hwokudenga. Makatarisa mamwe macho unobva watomubata wega kuti apa pane chakati chakafa chisiri kunyatsoshanda zvakanaka, havana kuzvibuditsa zvakanaka zviri kuenderana neshoko raMwari, kana kuti havazoedhera chakati maona achipo pane shoko raMwari. Makati kutaura kwavo hakusi kuzwisisika zvakanaka, manyorero avo hasi kunyatsonzwisisika zvakanaka kuti anoda kutraya kubuditse chii. Tinotevedzera murayiro tinenge tichibvako kwatinenge tiri takaita sehove. Dzimwe nguva takatoita sevanhu vakatakura mbiriso tichitsvaga mutemo waMwari. Tikuda kuita sei kuti gedye nomutemo waMwari. Makanzwa imi Pauro achitaura kuti murayiro hauponesi. Zvokwadi murayiro hauponesi, asi unoisa kunani? Kuna Kristu. Kristu munhu akanga akaita sei? Kana zvinzi murayiro unoisa kuna Kristu, munhu akanga ari mutsvene here? Munhu akanga akarurama here? Kana muchiti zvose izvozvo izvo, naizvozvo murayiro unokwanisa kuponesa. Unotiponesa nokutenda muna Kristu. Makanzwawo kare kangu ndichitaura kuti vaIsraeri zvakaitirwa kwavari nyore nekuti vaingofanira kungotedzera zvakanyorwa chete, nyangwe pasina kunyatsonzwisisa kwakati kwana, zvaigamuchirika kuna Mwari sevanhu vari kuedza. Vaizokorektwa leta nani? Vaitozongokorektwa zvavo navamwe vaprista kana navaRevhi. Zvanga zviri nyore kuti isusu tinotangira pana Jesu tichienda kumashure kuti tinzwisise kuti Jesu ari kureva chii. Zvinonetsa. Zvingatotitorera makore tichitrai kuita wake out kuti Jesu aiti chii mubuku. Ende zvinonzi ruzivo rwacho haruperi. Tiri kuziva pane mastages akasiyana siyana. Nguva nenguva tinoramba tichivhurirana. Maona tiri kuvhurirana pane chimwe, nekuti Jesu wakanga uri chingwa, wakanga uri definition yechingwa chaicho, chingwa chisina mbiriso, chingwa chakagadzirwa nehupfu hwakatsetseka chaizvo. Ndiyo yakanga iri definition yaKristu. Ozita chine mbiriso ichi ndozvo zvakaitawo vamwe vose vakazomuteverera. Kuti mumwe nomumwe waitira kuisa nepake kuti aiche ahwine vanhu. Tinozviona kuna Pauro chaizvo achitira kuhwina vanhu nenzira dzakasiyana siyana. Petro naJakobho vanoedza kuhwina vanhu, asi nzira yavo havanyanyi kufokasa pana ivo, vanofokasa pane zvinyorwa. Tiri kunzwanana? Godo rinomuka. Nyangwe ndikatanga kereke yangu ndikaitawo mumwe munhu wandinoita assistant, ndikaitawo board, ndikaitawo maelders,
ndakaitawo ma-elders, ndikaita ma-youth, ndikaita tumwe twese turi pasi apa. Anytime ndinokwanisa kutaura godo munhu anonditeera ndakaona kuti akuita sei, vanhu vakumuita sei, vakumukudza. Kana iye anokwanisa kuita godo kwandiri akuda kutora chinzvimbo changu, zvinoitika chaizvo chaizvo, nyange nemukereke. Zvinoitika chaizvo. Tinofungirana nepakaipa. Mweya wegodo wakamuka, ukanzi havadzingei panapa, vaenda vanozviwanira zvokudya nemimwe misha. Mimwe misha takataura kare kuti misha yaitaurwa misha yemasinagogo navadzidzisi vanenge vari ikoko, vaprista kana vakuru vemasinagogo. Zvikanzi vanonozviwanira zvokudya, ko imi madii kuenda munonozviwanirawo zvokudya. Chamuri kumirira Kristu ndechekuti chii? Zvikanzi hamungakwanise kuvafidha vese. Zvikanzi aiwa imi muvapei chingwa. Zvinomboreve chii? Zvikanzi imi madzidzisei. Zvikanzi hapana patina chingwa chingatiringana nevana. Zvikanzi mune zvingwa zvingana. Zvikanzi tine 5 nehove 2. Muri kuzvinzwa? Ipapo ndo pandira kuda kuti tichibata manje. Zvingwa 5 nehove 2 zvichirevei? Zvambouya sei? Confusion yese ndakachitaura nayo about kumashure negodo riripo rekuti vamwe vakuda kuwana shoko raMwari. Saka chii chiripa? Kare kare vakanga vasina mabhuku atinawo. Kare kare vakanga vasina mapasta akawanda kudai navaprofita vakawanda kudai vatinawo mazuva ano. Kare kare kuti ubate riye scroll riye kudai so zvaitonetsa, ndanga asingangobatwa nemunhu wose wose. Asi chikuru chandinoda kukuudzai ndechekuti kare kare kutenda kwavo kwaibva panzvimbo duku duku. Mukaona? Nekuti inguva yekuuya kwaKristu kare, Kristu asati auya kumashure, naye naKristu wacho anototsvaka kuzviestablisha kuti chii? Vanhu vaone kuti ndiye Kristu. Nyange akataura kuti ndini Kristu, vanhu havasi kutenda. Vanhu vanoda kutomutaka namabwe nekumuuraya. Mukunzwa? Ko zvino zvazvadai toita sei? Chii chinoda kuitika? Tobva taenda kuOld Testament, zvikanzi zvingwa 5 zvinoreva chii? Nguva yakanga yafamba. Mwari zvose zvaaida kuita navaIsraeri zvakanga zvakuuya kuzoita sei? Kuzodimurwa. Handei kuna Daniel. Toenda kuna muprofita Daniel kuti munyatsonzwisisa kuti ndinoda kuti chii. Muprofita Daniel anotaura pamusoro pekudimurwa kwani? KwaIsraeri. Zvikanzi inini ndakatsvaga nzwisiso namuprofita Daniel kuti zvinomboreveiko. Negore rechitatu raKoreshi, mambo wePezhia, chimwe chinhu chakaratidzwa Dhanieri wainzi Bheteshazari. Chinhu icho chakanga chiri chazvokwadi, chiri chokurwa kukuru. Akanzwisisa chinhu icho nokuziva kududzirwa kwezvaakaratidzwa. Namazuva iwayo ini Dhanieri ndakanga ndichichema vhiki 3 dzose. Ndakanga ndisingadyi zvokudya zvinozipa, kunyange nenyama newaini hazvina kupinda mumuromo mangu.
uye handina kutongozora mafuta kusvikira vhiki 3 dzose dzapera. Zvino nezuva ra24 romwedzi wokutanga ndakati ndiri pamhenderekedzo yorwizi rukuru irwo Hiddekel, ndikarinzira meso angu ndikatarira, ndikaona murume akapfeka mucheka, akasungwa chiuno chake nendarama yakaisvonaka yeUfaz. Muviri wake wakanga wakaita sebheriri, chiso chake chakapenya semheni, meso ake akapfuta samazhenje, maoko ake netsoka dzake zvakanga zvakafanana nendarira yakakweshwa, uye kutinhira kwamashoko ake kwakaita sokutinhira kwavazhinji. Zvino ini Dhanieri ndakaona izvo zvakaratidzwa ini ndoga, nokuti varume vakanga vaneni havana kuona zvakaratidzwa, asi vakabatwa nokudedera kukuru vakatiza kundovanda. Ini ndikasiyiwa ndiri ndoga, ndikaona chinhu ichi chiri chikuru chandakaratidzwa, ndikapererwa nesimba, nokuti kunaka kwechiso changu kwakashanduka kuipa mukati mangu, ndikasazova nesimba. Kunyange zvakadaro ndakanzwa kutinhira kwamashoko ake. Zvino ndakati ndichinzwa kutinhira kwamashoko ake, ndikabatwa nehope kwazvo ndivete pechiso changu. Chiso changu chakatarira pasi, pakutarira ruoko rwakandibata rukandimisa namabvi angu nezvanzo zvamaoko angu, ndichidzedzereka. Kati kwandiri, iwe Dhanieri, murume unodikanwa kwazvo, chinzwisisa mashoko andinotaura kwauri, umire kwazvo, nokuti ndatumwa kwauri iwe zvino. Wakati ataura shoko iroro kwandiri, ndikamira ndichidedera. Pakati kwandiri, usatya Dhanieri, nokuti kubva pazuva rokutanga rawakafunga nomwoyo wako wose kunzwisisa nokuzvininipisa pamberi paMwari wako, mashoko ako akanzwika. Ndauya nokuda kwamashoko ako. Asi muchinda woushe hwavaPezhia wakandidzivisa mazuva 21. Asi tarira, Mikaeri, mumwe wamachinda makuru, wakauya kuzondibatsira, ndikasarako kuna madzimambo avaPezhia. Zvino ndavuya kuzokuzivisa zvichaitirwa vanhu vako namazuva okupesera, nokuti zvawakaratidzwa ndezvamazuva mazhinji acho. Zvino wakati ataura neni namashoko iwayo, ndikaramba ndakatarira pasi nechiso changu, ndikashayiwa shoko. Pakutarira, mumwe wakafanana navanakomana vavanhu akagunzva miromo yangu. Zvino ndikashamisa muromo wangu ndikataura, ndikati kuna iye wakanga amire pamberi pangu, haiwa She wangu, ndabatwa nokutya kukuru, handichine simba nokuda kwezvandakaratidzwa. Nokuti muranda waShe uyu ungataura seiko naShe wangu? Nokuti kana ndirini pakarepo ndakasara ndisine simba, uye ndakanga ndisisina mweya mukati mangu. Ipapo mumwe wakafanana nomunhu akandibata-zve akandisimbisa, akati, iwe murume unodikanwa kwazvo, usatya hako, rugare ruve newe, iva nesimba, iva nesimba. Zvino wakati achitaura neni, ndikasimbiswa ndikati, Ishe wangu ngaataure hake, nokuti makandisimbisa. Zvino akati, unoziva chandakavuyira kwauri here? Zvino ndichadzokera kundorwa nomuchinda wePezhia. Kana ndabvapo, tarira, muchinda weGirisi achauya, asi ndichakuudza zvakanyorwa murugwaro rwazvokwadi. Asi hakuna unozvisimbisa kundorwa navava pamwe chete neni, asi Mikaeri muchinda wenyu. Emi kunzwa Dhanieri unotaura zvokupera kwavaIsraeri. Zvokupedzisira kwavaIsraeri. Kune hondo dzinozoitika zvinenge zvaguma zvavaIsraeri. Kana zvaguma chii chakutanga? Ndo pandinotaura kuti kurashirwa kweinzwi rinonzi Israeri kuvanhu vakasiyana siyana. Ndingazviti kuransirwa kweinzwi rekuti Israeri kuna vanhu vose vapasi. Asi ndakakuudzai kuti Afrika ndiyo Israeri yazvino. Handizivi kuti zvakatanga rini, handizivi kuti zvinopera rini. Asi kana zvapera izvozvo, pane kuita sei? Munokwanisa kurambwa naMwari. Wopa mukana iwo kuna vamwe, tisingazivi kuti vachazvibata sei, nokuuda here kana kuti nokuurasha. Ko zvino zvawakauya mukana pavanhu vekuAfrica, wakambenge waenda kupi? Wakamboenda kuvarungu here? Hatizivi.
wakauya kuvatema voga here? Kwete. Tinotombozonzi Igupta pakanga pane mukana wakadaro wokuziva Mwari. Zvikanzi namachinda achabva uchi Igupta, machinda avanhu vaMwari. Zviri kureva vakasarira veIsraeri here kana kuti vakabva panguva yekutapwa kwavanhu naNebhukadhineza vachienda Igupta, vakaenda nana Jeremia? Handifunga kuti zviri kureva izvozvo. Zviri kutoreva kuti kubva kuIgupta kuchabuda machinda. Igupta iyi, nguva yeIgupta yakadai, Igupta yakanga iri yavatema here? Yakanga iri yavachena here? Yakanga iri yamaArabhu here? Kana kuti yakanga iri yamaAsians? Hatizivi. Nhoroondo dzinotaura kuti Egypt yakava yavanhu vatema ikava nevanhu vakaita savachena, vanokwanisa kunge vari maArabhu, vanokwanisa kunge vari varungu chaivo vekunana Greece. Nokuzvona Egypt chaiyo yakamboita yavanhu vatema iri pasi pomunhu mutema. Nokuzvizwa wakanga uri kuzasi zvake, asi Egypt yakanga yaparara ikabva yaita take over, nekuti Egypt yakanga yakuda kuparara akati let's mise Egypt, nekuti Egypt yakaparara hakusina chinhu. Vakadzi vechitema vakatombotongawo Egypt. Hatizivi kuti kwemakore mangani, 100 here kana kuti 200, hatizivi. Hazvina ani anotaura. Asi vanotsvaga munhoroondo dzimwe nguva vangazviwana. Ndikutaura zvokupera kwaIsraeri. Nokuzvizwa tisati tapedza namuprofita Dhanieri. Gabrieri unodudzira vhiki dzina 40, chapter 9 verse 20. Mushure memunyengetero waDhanieri, munyengetero wakanaka wamunokwanisa kudzidza kana neni. Zvino ndakati ndichataura nokunyengetera nokuzvireurura zvivi zvangu nezvivi zvavanhu vangu vaIsraeri, nokuisa kukumbira kwangu pamberi paJehovha Mwari wangu pamusoro pegomo dzvene raMwari wangu. Ndakati ndichataura pakunyengetera uya murume Gabhurieri wandakanga ndaona pane zvandakaratidzwa pakutanga, ndaneta kwazvo wakasvika kwandiri nenguva inenge yechipo chamadekwana. Akandidudzira akataura neni akati, Dhanieri, ndauya zvino kukuvigira njere nokunzwisisa. Chirevo chakatemwa uchangotanga kukumbira, zvondauya kuzokuudza, nokuti uri murume unodikanwa kwazvo. Naizvozvo funga shoko iri unzwisise zvawakaratidzwa. Vhiki dzina 40 dzakatemerwa vanhu vako neguta rako dzvene, kupedzisa kudarika nokugumisa zvivi, nokuyananisira zvakaipa, nokuuyisa kururama kusingaperi, nokusimbisa zvakaratidzwa nouprofita, nokuzodza nzvimbo tsvene tsvene. Naizvozvo chiziva unzwisise kuti kubva pakutemwa kwomurayiro wokuvandudza nokuvaka Jerusarema kusvikira kuno wakazodzwa iye muchinda, zvichaitika vhiki 9, uye vhiki dzina 62. So 69 weeks, 62 plus 7. Dzichavapo dzokuvakwa kwaro rine nzvimbo, mhami nemigero, asi zvichaitwa nenguva yokutambudzika. Zvino kana vhiki idzo dzina 62 dzapera, wakazodzwa uchabviswa, akasara asine chinhu. Vanhu vomuchinda unozouya vachaparadza guta nenzvimbo tsvene, asi kuguma kwazvo kuchauya nokukukurwa. Kurwa kuchavapo kusvikira pakuguma kuparadzwa kwakatemwa. Zvino iye uchaita sungano yakasimba navazhinji vhiki imwe. Pakati pevhiki uchagumisa chibayiro chine chipo.
muparadzi uchasvika nebapiro rezvinonyangadza kusvikira pakuguma kwazvo kwakagara kwatarwa. Kutsamwa kuchadururirwa pamusoro pezvakaparadzwa. Amen. Pakanga pane kupera kweIsraeri. Apa tiri kutaura kuti Israeri inopera pakupera pakudzoka kwaKristu Jesu. Kwete, Israeri yakatopera kudhara. Iyi senzvimbo yakatopera kuti vanhu vakanga vachinzi vaIsraeri havachazovechi vaIsraeri. Munhu uchanzi muIsraeri munhu unosarudza kuva muIsraeri. Zvichava nenzvimbo here? Amen. Zvichida. Asi Mwari unotaura nemufananidzo. Naizvozvo tinoziva kuti nyangwe uchireva nzvimbo dziripo inokwanisa kunge iri mifananidzo. Hazvireve kuti zviri ipapo chaipo chaipo. Kupera kwaIsraeri. Kana zvapera, vachazopiwa mumwe mukana here? Mumwe mukana wakatotanga ipapo nokuuya kwaKristu. Hazvinei kuti vachatora nguva yakadei kuti vadzidze vagamuchire. Maona manje. Asi mumwe mukana wakatotanga. Mukana wekutanga wapfuura, mukana wepiri wauya. Mukana wepiri wauya, asi wauyisirwa uchi nesu isusu. Wauyisirwawo nesu isusu. Tapuhwawo mukana wokuti tive vaIsraeri, vachena, vaAsia, maIndia, maArabhu, zvose. Hakuna uchasara. Ko zvinganzi zviri kurudzi here? Zvinokwanisa kudaro. Zvinokwanisa kudaro. Maona manje. Saka, okay. Kubva pakutanga kunzi vanhu vakubudiswa muIjipita, vakapedza mwedzi mutatu vakanopuwa mutemo paSinai, kusvikira kuuya kwaKristu, chii chakanga chiripo? Vanhu vaidya zvingwa zvipi? Mukubaona, vakanga vane zvingwa zvingani? Apa pari kutonzwa panga pane zvingwa zvishanu. Zvingwa zvishanu ndo zvakanga zviripo. Muri kuzvinzwa? Zvakanga zvakavakwanira. Asi pakanga pane hove mbiri. Hove dzazobva kupiza. Ndiani vangarehwe kunzi ihove? Okay, ndisatimbotanga nezvingwa zvishanu. Mozisi ndisingazive kuti paakapuwa zvinhu zvakanga zvakapatsanurwa mumabhuku here. Mozisi unotanga kutipa nhoroondo dzamadzibaba kubva pana Abhurahama kusvikira pana Jakobho vachipinda muIjipita. Tikadzi Genesis. Mozisi unozvarwa, unotipa nhoroondo yekuzvarwa kwake nokubudiswa kwavanhu muIjipita kusvikira pakupuhwa tebhenekeri nokuita sei, nokumiswa kwayo. Bhuku iro rakanzi Exodo, Mavambo Exodo, mabhuku mairi.
zvikanzi kwakapuhwawo mumwe murayiro wakanga uri special, murayiro waifanirwa kunge uchibatwa namambo, murayiro wakanga uchifanirwa kubatwa nevanhu vakatsaurirwa Mwari. Wakanga uri murayiro wavaprista navaRevhi. Bhuku iro rakanzi chi? Leviticus. Bhuku rechi? Retatu. Mozisi wakatipawo bhuku rokuverengwa kwavanhu rinotanga nokutsaurwa kwavaprista, kwavaRevhi, vaRevhi chaivo, vachipuhwa kwavaprista, nokuverengwawo kwavanhu. Rinototaurirawo nhoroondo, nhoroondo yokufamba kwavaRevhi, yokufamba kwavo. Rinototaurirawo kufa kwana Miriamu, kufa kwana Aroni, hondo dzavakakunda, kuramba kupinda kwavakaita chi? Kuramba kupinda kwavakaita muKenani. Ibhuku iro rikapera rikanzi chi? Numbers. Kozita bhuku reshanu zvikanzi vava pamaplains eMoab, mupata weMoab, vakuda kunokurosa Jorodhani. Zvikanzi Mozisi, tambotaurirana kuti wewe nyaya yako handina kuikanganwa iye yawakandiitira pawakatadza kundikuudza paya pamberi pavanhu. Mukuru wako Aroni akatofa nokutadza kundikuudza. Ndikakupikirai kuti imi mose muri vaviri hamungapinde. Chisarudza munhu ungatungamidzira vanhu vangu. Tora Joshua muduku wako, mutevedzeri wako, muranda wako, uise maoko pamusoro pake. Zvida umupone tsvimbo yako. Ndiye wava mukuru, wandichaisa kutyiwa. Ndiye wandichapota ndichitaura naye, uchibvunzira kwandiri kuti vanhu vofamba sei. Uchatora chinzvimbo chako sezvawaingoita. Ndozvichaita Joshua. Maona, ndokupera kwebhuku rechi? ReNumbers naDeuteronomy rinopera rakadaro. Mitemo yese inotsanangurwa naMozisi namafambiro ose avakaita. Mitemo yose yakaunzwa pamwe chete naMozisi mubhuku raDeuteronomy. Namaropafadzo kana muchiita zvakanaka zvinodiwa naMwari, nokutukwa kana muchiita zvakaipa musingateerere Mwari. Mozisi wakafa, bhuku reshanu rakafa. Zvingwa zvishanu. Tingadaro hove mbiri dzakazopa kuti hove mbiri dzakanga dziripo pakuya paKristu inhoroondo yose yavaIsraeri. Maona macho, namapisarema ainyorwa nana Dhavhidha nana Soromoni nezvavakanyora zvose, nezvainyorwa nana vana vaKora, vana vaAsafi. Maona, zvose zvavainyora. Kozoti iro tingariti bhuku renhoroondo rinobatawo kwose ikoko, tichiti isusu Samuel, Judges, Joshua, mwendano, Kings, Chronicles, ana Esther, ana Ruth,
ana Nehemia, ana Ezra, ana Jobhu, bhuku reungwaro, mabhuku aSoromoni, Proverbs, Mapisarema. Tinovati ndaDhavhidhi Mapisarema. Nyange zvako pane mamwe macontributors. Toti muparidzi nderaSoromoni. Songs nderaSoromoni. Rwiyo rukuru rwaSoromoni. Toti rimwe bhuku nderipi randasiya? Proverbs ndataura zvirevo. Zvirevo ibhuku rimwe chete iro. Bhuku repiri rakabva kupi? Vaprofita. Vaprofita ibhuku repiri iro. Vaprofita vaitsanangura mutemo kuvanhu. Maona vaprofita ivo. Saka takwanira ni hove mbiri nechi zvingwa zvishanu. Zvingwa zvishanu. Good. Maona. Ko Kristu wakabva kupi? Kristu wakabva pai? Zvingwa zvishanu. Hove mbiri. Ndopaakabva. Zvanzi uchabata ushe kwechi? Kwevhiki imwe. Asi nepakati paro uchaita sei? Uchadimurwa. Ndozvokutaura Dhanieri 3.5. Uchabata ushe kwevhiki rimwe. Kubata ushe kwevhiki rimwe kwokutaurwa hakungazomboveka 3.5 days. Vhiki rimwe rikutotaurwa iroro ndo mabhuku manomwe ari kunzi anenge akabata ushe. Uchabata pamusoro peshoko iro. Ucharishandisa noruzivo nohungwaru husina kumbobvira wazikanwa nemunhu. Urikuzvinzwa? Pedzezvo uchagurwa pakati pero vhiki. Zvekugurwa izvi tichazvitaura. Asi iroro vhiki ramabhuku manomwe anotaura nezvaKristu zvikanzi zvazadziswa. Ndakauya kuzozadzisa murayiro, handina kuuya kuzouparadza. Paanoenda achitaura chii? Kwokupesera kumagosperi. Anotaura iye achiti ko hamutongorangarire here zvakanyorwa pamusoro pangu kumurau, kuvaprofita. Hati kumurau zvakanoti kuna Mozisi, kuvaprofita nekumachi Mapisarema. Murikuzona achitaura kuti anowanikwa mumabhuku iwo. Ipapo panokwanisa kutibuditsira confusion yekuti chi? Vaprofita naMapisarema ndo mabhuku chete airepwa. Emachi? Ehove. Ndizvozvo. Mabhuku edu tapera manomwe. Ndizvo zvakapuwa vanhu vazhinji kuti vadye naKristu. Zvikagoverwa zvikanzi itai mapoka emakumi mashanu kana kuti 100
pane rimwe here gospel rinenge rinoti 150 mapoka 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 mapoka. Mukubanzwa takataura zvemapoka kare ka, tikati mapoka zvinoreve chii? Makazvinzwa kare, munotoziva ina chakutaurira kuti mapoka aya akataurwa zvinoreve chii. Tikataura pamusoro penhamba yevanhu vanofanira kunge vari mukereke, kuti kereke kana yasvika pakati pakufanirwa kunge pane chi? Rimwe boka. Zvinotiudza kuti pane chimwe chinhu chiri wrong kana pana mapastor ari kuita thousands and thousands of people. Majesu, basa renyu nderekuita sei? Rekuti shoko ripararire, kwete rekuswera makaunganidza vanhu. Handiro basa renyu. Hongu tinokubvunzai kuita maassembly. Murikuzvinzwa? Tinokubvunzai kuita maassembly. Maybe once a month moita assembly. Maybe after 2 months moita maassembly. Asi mapuhwawo warning kunana Petro nekunana Jacobo nekunana Paulo. Swanzi pane vamwe vachabata shoko iroro vakarida kurishandisa zvemari. Vachatopesana neshoko iroro nokuda kwokuti vanenge vachida mari. Vachida kubata vanhu kumeso. Kuti vanhu vakableya tivatorere mari muhomwe. Murikuzvinzwa? Zvinotsangonangurwa zvose muchapter iyo. Takazvitaura kare handi? Swanzi akapindura akati kwavari, imi muvapei zvavangadya. Vakati kwaari, tingaenda kundotenga zvingwa nemadhenari ana 200 tivape vadye here? Akati kwavari, mune zvingwa zvinganiko? Kanzi endai mutarire. Vakati vaziva vakati 5 nehove 2. Mona ungwaru hweshoko raKristu. Kuti ungwaru ende patinotaura ipapo pamwe patori paduku. Patone mumwe ungwaru huripo huri pamberi hwatichavhurirwa. Uchenjeri. Gore negore taizvitarisa. Asi tinambobvira tazvifunga. Isi taitongofunga zvangoti Kristu aipa vanhu chingwa. Ndozvataifunga. Tikati nesu toda kupiwa chingwa, dai Kristu aripo so angoti tigara apa. Obva angoti chingwa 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 chingwa. Sharp shoot. Todzokera kumba zvedu takaguta. Taimutera mazuva ose. Nemurenje nemurenje tinenge tinacho. Taisingamusiyi. Izvi zvamboswera chimboenda kumabasa izvi tichidai so todzingwa futi basa racho takutambura takushayiwa chinhu. Takupata-pata tichirara nenzara naCovid achiuya tichitadza kuenda kumushika-shika kana kuenda kuningirira kungono hasla. Kuti tingovanawo chekumwisa patafura. Dai tanga tina Jesu tichifamba mazuva ose tichimutevera, pamwe tingadai titori kurenjewo zvakaita saka kana kuNamib desert tichingolova chingwa chete nehove. Dai Jesu akanga aripo. Asi zvanga zvisingareve izvozvo. Zvanga zvichireva kuti vadzidzi zvakanga zvakavakwanira kuti vadzidzise vanhu zvichibva pavari. Kristu wakavapa izvozvo zvakavakwanira. Vane chi? Vane zviuru 5. Ndopanoda kukubvunzai, ndoda kuti mutarisise zvakanaka ipapo. Muende munonzvera. Ndikakuti muise, handiri kuti muwanzoenda kuise nekuti mungarashika. Maona. Asi ndoda kuti makaenda zvakaita seNIV study Bible. Sometimes inopa maperiods ekuti chichaitika nguva yakati, chichaitika nguva yacho. Ndoda kuti mutarisise kuti muone kuti pakuzosvika kwokuuya kwaKristu pakanga pava nemakore mangani. I'm not sure about that. Handisi kuziva, handina kutombobvira ndazvitarisa.
asi zvinokwanisa kunge chii 5,000 years. Muriona pamwe 6,000 hatizivi, pamwe 4,000 hatizivi. Muende munozvitarisa handi, munozviongorora kuti zvakamira sei, nokuti handinazvo iroro, handizi history, handiite chi, handizvitsvage asi pana vamwe vanozvitsvaga, pana vamwe vanozviita, vanenge vachitsvaga kuti shoko riri kuenderana here nezvinhu zvakanyorwa pahistory, vanokuudzai. Zvino akavarayira kuti vagarise vose pasi pauswa hunyoro vakaita mapoka mapoka. Vakagara pasi vakaita mapoka mapoka ane 150. I think ndo pavandanga ndine mistake. 50 to 100. No, 50 to 100. Zvino akatora zvingwa 5 nehove 2 akatarira kudenga, akavonga, akamedura zvingwa, akapa vadzidzi vake kuti vazviise pamberi pavo. Zvinoreve chiiko izvozvo? Zvinoreva kuti zvinhu zviri holy. Murikuona? Saka maholy sayings ese iwawo akaitwa nanani? Nana Solomoni, nana Dhavhidhi. Kana bhuku raJobho riya, nhoroondo iyi iri kutaurwa iyi yekunana Ezra nekunana Nehemia tichidzika kusvikira kuna chi? Kuna Joshua. Zviri kunzi maholy saints nokuti anga akatarisa kudenga kakadai, akavonga, akazvipa vanhu kuti vaite sei? Vadye. Ndochingwa chakabva kudenga. Kana zviri zvuti, kana muchida nyama, asi chingwa chakabva kudenga, makapuwa, vakadya. Hongu vaitodya chingwa chaicho chaicho nehove chaidzo chaidzo, asi kuti vazive kuti zviri kurevei chii, ndinokuudzai kuti kusvikira pazvakabuda zvinhu izvi, hakuzi makore akanyanya apfuura, before 5 years ago, kubva pazvakabuda zvinhu izvi zvakanga zvisingazikanwa kuti tiri takabhuleya. Mwari unobuditsa zvinhu zvake panguva yaanoda nevanhu vaanoda. Saka ndikuti mungwarire, budirai kunze uko, endai kunze uko, mushandire Mwari, nekuti hatisi kuziva kuti zvaanoda kutibudisira next zvii. Muri kuzvizwa? Hatisi kuziva zvaanoda kutibudisira next zvii. Pamwe ndiwe, pamwe ndeuyu, pamwe ndeuyu achabuditsa. Uchiparidzira vanhu, pamwe sinotafa, pamwe mudhara, mamwe akakura kupfuura inini nendafa, asi muchabuditsa zvinhu zvichabatsira vanhu panguva iyoyo. Izvi zvose zvavakapuhwa zvina mapuhwirwo avakaita ivo vanhu vakanga vari ipapapa vakapona. Munonzwa? Vakapona vakatonzi vakarurama nokusaziva kwavo ikoko, vakanzi zvakatovakwanira. Uchenjeri vakanga vasina kupuhwa. Ndopamunoenda pavaroma vaya, tanzi takaponeswa neuchenjeri hwaMwari. Uchenjeri hwemuchinjikwa. Anoziva kuti zvinoreva chii muchinjikwa? Hapana anoziva kuti zvinoreva chii, asi takapona. Vamwe vatori kudenga, mazita avo akatonyorwa kudhaya, vamwe mumadziro, pamwe pambiri dzemutemberi yaMwari. Murikuzwa? Saka unoita zvinhu zvekutamba nazvo hamadi. Zvino akatora zvingwa 5 nehove 2 akatarira kudenga, akavonga, akamedura zvingwa, akapa vadzidzi vake kuti vazviise pamberi pavo, nehove 2 akadzigovera vose. Vakadya vose vakaguta,
vakaunganidza zvimedu pakatosara zvimwe muchenjerero ipapo. Vakaunganidza zvimedu matengu ane 12 akazadzwa nezvehovero. Apa vanotaura kuti nezvehovero, pane pamwe vanongotaura kuti matengu 12 ezvimedu zvechingwa. Zvanzaiwa zvakazanganiswa hove nechingwa. Pangwarira ipapo zviri kureve chii zvimedu zvehove nechingwa 12 zvinokwanira 12 tribes, zvinokwanira 12 disciples, zvinokwanira 12 books. Aiwa, Mwari ngaakuropafadzei, akupei uchenjeri nezivo noungwaru, abate pfungwa dzenyu, abate mwoyo yenyu, mubudire kunze muchiparidza shoko raMwari nezivo yaanokupa. Mwari wakatendeka, Mwari une rudo, Mwari une tsitsi. Muzita raBaba neMwanakomana neMweya Mutsvene, muzita raKristu Jesu. Kusvikira tisangana zvakare, ndini wenyu Muparadzi Amoni.